Mama, muri kureva kuti imi maingoti dzimongwa makagara mongoona keteni rangotanga kungobvira rega. Moto waingotanga kungobvira. Ivo vaitoti ngapaburitswe nyoka kana kuti zvikwambo. Akataurirwa nzizvoni kumba kwenyu kuneya kune zvidhuma. Saka mama muri kurara kupi nevana mazuva ese zvichiitika izvi? Takatanga tichirara panze. Muchiitiko chinoshamisa chakaitika kuno kuChegutu, mai vepamba pano vakazongodedzerwa nemwana kunzi mumba muri kubvira. Izvi zvakaramba zvichiitika pane mazuva akazoteera kuti vaizongoerekana moto wangotanga, uye zvinhu zvakakatyamadza vanhu vazhinji nekuti moto uyu waingotanga wonopisa, wakapisa mafiriji. Dzimwe nguva hanzi waiti ukasiya kana chinhu chamasiya pavaiburitsa panze chinhu chiya chobvira. Kunyange zvinhu zvaiswa panze zvimwe zvese zvabvira. Tawana mukana wekutaura namai vepamba pano ava vataura vachiti nedambudziko rekuti izvozvizvi mumaraini handichakwanisa kufamba. Vanhu vari kutaura zvakawanda kuti vane nyoka, vane zvikwambo, kana mumashopu chaipo handichakwanisa kutenga kana chinhu mumashopu. Ndandichitengesawo zvimachicken kasi, ndichichengeta huku. Ezvinezvi kuti ndikwanise kuti dziwana achatenga ndizive kuti chatenga naye. Ndambudziko randinaro. Nekuda kwemashoko ari kutaura vanhu. Mashoko ari kutaura vanhu akawandisa. Vamwe vaida kutotema marimwe zuva. Vakauya vakati vada kutema muroyi, vada kutema zvinhu zviri kundiremera zvikunyanya kundirwadza izvozvo. Ko zvaibva kupi zvekuti vataure kudaro? Vanhu vanenge vachinzwa vakanzwa kuti mumba muri kubvira nekuti moto wanga uchingobvira. Vakanzwa kuti moto uri kubvira, vanhu vanotanga kutaura zvakawanda, mune nyoka, mune zvikwambo, sandawana, ndada kutondine sandawana. Mungatitaurirei mama, moto uyu wakatanga sei? Chii chakaitika? Wakangotangira murume yemwana ndomakatanga moto pahembe dzake. Uchingobvira hapana kubatidzwa moto, hapana mechisi. Iye ndiye akandidaidza, handizive kuti wakabvira nemechisi kana kuti wakatanga kubvira sei. Ndakazongombanya ndakudaidza nemaneighbors kuti vandibatsire kudzima moto. Ukadzima. Taakuda kudzosera zvinhu mazuva rodoka mumba. Ndobva taona kufiriji futi kuchibvira moto. Saka ndokumbe wanga uri musi wechina handiti. Thursday yacho, China Friday, papazoitika futi nyaya iyoyi yekumoto keteni takariona richibvira. Tinoziva kuti kana munhu wawirwa nedambudziko rakadai soka, munhu unombofamba uchitsvagawo. Vanhu vari kuti chii kwamuri kufamba, zviri kunzi chii chiri kuitika? Community yakauya nemunhu pano. Munyanga ndiyo vakatanga kuunza pano community. Community yakauya nen'anga? Vakatotioni toda kuti kubatsirei handiti. Ndobva pauya n'anga yakauya. Ina hangu ndasingaiti zving'anga, asi n'anga yakauya ikaita zvayakaita. Asi vakanga vachitaura kuti mhepo iri kutumirwa kubva kupi? Kubva kumusha. Saka inini handizoziviwo kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakamira sei. Asi ndo zvazviripo. Mbva yangoitawo zvayakaita but hapana change yakaitika. Moto wakangoramba kukondinya uchibvira. Mama, muri kureva kuti imi maingoti dzimongwa makagara mongoona keteni rangotanga kungobvira rega? Handingati ndaiona ndakagara. Ndaizongotiwo kana mwana kana uchiongozomhanya ungoona moto wakutobvira. Saka handizivi kuti chii chachiitika. Mungatitsanangurirewo here kuti zvinhu zvakaitika kwemazuva mangani? Izvozvi ndototi wiki. Tatova newiki tiine challenge iyoyi. But muarea handifungi kuti ndichambonyatsogara ndakasununguka. Nekuti munhu nemunhu ari kungotaura zvaanoda pamusoro pangu. Ndatova nechallenge yakakurisa. Mwana chaiye nezuro uyu mwana wangu anoenda kuchikoro mudiki. Akataurirwa nzizvoni kumba kwenyu kuneya kune zvidhoma. Kumba kumoto wenyu hanzi imba yenyu yakatsva nezvidhoma. Saka imba yenyu yakatsva nezvidhoma. Uyu mwana wangu. Chii chamuda kutaura? Tiri kuona kuti mimi muri kushushikana kuti munhu maita dambudziko, asi community yakutaura zvakadaro. Chamuda kutaurawo kune vanhu chii? Ndangoti dai Mwari vandibatsira. Ndangozvisa zvese mumaoko aMwari. Kuti dai ivo Mwari pachavo vandibatsira. Vandisunungurawo nokuti izvozvizvi kuremerwa ndakaremerwa ndiri kunyepa. Ndakaremerwa mamwe maremererwo chaiwo kuti handizivi kuti ndichazonyatsokwanisa kuve munhu anga ari munhu here. Ndaitaura nevanhu zvakanaka muarea munomu. Saka izvozvo handichazivi kuti vazhinji vacho vachanditambirawo sei. Sezvo mashoko ari kubuda akawandisa. Izvozvo mwana asi kuenda kuchikoro mainifomu ake akatsva. Asi kukwanisa kuenda kuchikoro izvizvi. Handizivi kuti zvichafamba sei. Apa ndakutyawo kuti pamwe anonobhuliwa futi kuchikoro. Sezvo vamwe vana mumaraini vakutotaura kuti saka kumba kwenyu kwakatsva nezvidhoma. Murodhi ndichifamba ndakangonziwo ndo mai vayavo vezvikwambo. Saka izvozvizvi ndakutoshaya kuti ndofamba sei uye ndichaita sei. Maonero andiri kuzviita. Life yangu yatoshinja, maloji handisisina. Panapa uyo akabudawo anzwawo mashoko achitaurwa nevamwe. Saka handizive kuti zvichafamba sei. Ndichazowana here mumwe munhu achaloja pamupamba. Pano tatova dambudziko randasangana naro pano.
Imba yenyu maito ene aigaramo, munhu aigara uyu mumba make maibvirawo here? Tingangoti irumu yeuko kwakazongobvirawo maketeni. Uma munambobvira makabvira maigara umumo. Zvichireva kuti maloja ese iyayo ari maviri vakafa vabva. Handisisina munhu izvozvi pari zvino. Ndangosara ine nevana vangu vaviri vari pano. Mukuru wacho akaroorwa hake. Saka ndasara nevaviri izvezvi. Nhasi uno kuuya kwataita tasvika muchiti moto hausi kubvira. Wakabvira kwemazuva mangani uye wakazomira rini? Moto wakatanga kubvira Thursday last week. Saka izvozvizvi nezuro ratakuona moto wakapedzisira marumwe suro makuseni. Nhasi hatina moto wataona. Tine vakambotibatsirawo neminamato vakanga vachiuyawo vachinamata pano. Vamwe vaingouyawo vachinamata vachidii. Asi n'anga yakambouya haina chayakatibatsira nacho, takangodyirwa zvedu mari ikangoenda. Makatobvisa mari? Pang'anga yekutanga, but vakatibatsira nemunamato hatina kubvisa mari. Saka ndo challenge yatinayo, mararamiro acho izvezvi handizivi kuti nichararama sei. Because ndandiriwo kutengesawo izvozvo zvokuti unotengesa kana nyama kana masoseji nekuchengeta huku. Izvozvi dzirimo mumba idiki. Saka handizivi kuti chawana anotenga here since vanhu vakutya. Iye zvino tiri kuona zvinhu zvichiri panze, asi muri kuti mimi mazuva ato maviri pasina moto uri kubvira. Sei musati madzorera zvinhu mumba? Musati matendesekere kuti hazvizotsva? Sei musati semunhu achine paniki ainayo, ndichiri kungoti pamwe hauzozivi. Unogona kungotanga kana kudi handisi kuziva. Saka papa ndamboenda kunonamata apa ndatomirirwa ndimukona. Ndofunga mabatsirikana mimi. Mabatsirikana. Ndoda kungobvunza kuti saka muri kurara kupi nevana mazuva ese hazvichiitika izvi? Tanga tichirara panze. But izvezvi tiri kurara hedu mumba. Taitorara panze mazuva ekutanga taitorara panze handidi kunyepa. Zvazvichitorema nekuti taingotya kuti ukapinda mumba unogona kumuka wakafa urimo kana kuti imba yacho inogona kungodirika. Saka handizivi zvinezvi tiri kurara hedu mumba. Hama dzangu dzakauyawo dzikandisapota. Ndofanira kutoenda ipapo vaiuyawo vachindibatsira. Nemamwewo mashamwari asinawo kusuduruka vaiuyawo vachindisapota. Saka izvozvo ndozvitendera Mwari, asi mucommunity munomwa vanhu vakawanda vari kutya izvozvizvi. Unogona kutuma mwana unotenga, vanogona kurambirwa kutenga. Ndimaona. Saka vanhu vanenge vakutya. Iwe usina zvauinazvo, usina zvawakabata, nekuti vanhu vaiti mai ava vakaromba vane zvavakabata chichi. Asi mukufamba hapana chiri kutaurwa chekuromba kana. Ine chinonyanya kundirwadza ndechekuti pandakauya ndakanga ndichiingawo dambudziko remwana wangu. Asi ndokuzowana vanhu variko vachinge vaitaura zvavanoda nezvavanofunga, nekuti dzanga dziri pfungwa dzavo. Mwana wangu haana chaakabata, neni handina chandakabata. Mwana wangu anonamata, neni ndinonamata, nyange tichinamata masangano akasiyana. Asi ndakazosvika inini windo rimwe rakatotemwa nevanhu. Pandakazovaona vaitoda kuti vavarove, vachitovati uri munhu akadiya anoita se. Paiuya mapositori vachiedza kubatsira, ivo vaitoti ngapaburitswe nyoka kana kuti zvikwambo. Ndozvavaiunganira pano. Asi hapana chakakwanisa kubuda chakaita saichocho, nekuti paingonamatwa. Saka zvinondirwadza, asi ndinongoti Mwari ndo vanoziva. Ndatenda. Mashoko amuda kutaura kuvanhu, nekuti tinoona kuti dzimwe nguva vanhu vanokurumidza kujaja kufunga zvavafunga ivo, wobva toti ndo zviri kuitika pambapa. Handingafungiri vanhu vaitaura zvavanoda. Kana ini nezuro ndakamira pamba pano vaingotaura zvavaida, vachiratidza kuti havachatombowirira nemwana wangu. Saka handizivi. Ndinoona kuti nekufamba nenguva Mwari vachaita kuda kwavo, vachawirirana nemwana wangu. Asi pari zvino zvichakaoma, ende kuti ivo vazoziva kuti ndo zvakaitika, kuti pane chikwambo kana kuti pane nyoka. Handisi kuziva kuti chii chachaitika, kuti vazive, kuti vatore nhau dzakadaro. Pane vamwe vaifamba vachitotaura, amene vanonzi vana Chihera vaitaurwa futi vachidzi, vaiti hanzi zvakadii, hanzi zvikwambo zvawakabata zvawakazvikanganisa. Saka zvaane mumwe mutoo, zvaakuda kuti handinyatsonzwisi kuti hanzi zvokakanganisa chii. Ivo ana Chihera ivo vaiudza vamwe murayiro kuti vaitoya chiswa vachitaura kumwana wenyu. Vaitaura kuvanhu vamwe vavo, vachitaura nhau dzakangosiyana siyana idzodzi. Tinoona baba kuti mimi munhu wechikuru,
dzimwe nguva vanhu vanokahadzika kuti zvinhu zvakadai so zvaimboitika here, zvinhu zvakadai so imi muchikura makambozviona here kuti mungotoshamisa kuti chii chiri kuitika kumwana wangu? Zvinhu izvozvi zvanga zvisati zvamboitika, tanga tisati tambosangana nazvo, asi nokuda kwokuti mweya inongofamba kuda ndizvo zvinokonzera zvinhu zvakafanana naizvozvi, asi tanga tisati tambosangana nazvo. Ndofunga inini mwana wangu akashanda ari kuSouth Africa uko, inini ndaishanda futi ndiri kuSouth Africa ndiri truck driver, kusvikira ndangozoregerawo nekukura. Iye akasaenza ikoko zvakasimba kwenguva yakareba kusvikira azokwanisawo kuvaka imba iyoyi nezvinhu zvaainazvo. Saka zvinotoshamisa kuti zvinombofamba sei kuti vanhu vazofungira munhu zvinhu zvakafanana naizvozvo. Kana kuwirirana kwacho handizivi kuti vachada kuti zvidii, asi nekufamba kwenguva vachazviona havo kuti vaive nemistake vanhu ivava. Pakufamba kwenguva vachazviona kuti vaifungira munhu zvisirizvo. Tataura zvakare nevavakidzani avo vativo pavakanzwa nyaya yemoto uyu vakabatsirana namai ava kudzima moto, uye zvinhu zvaitovakatyamadza kuti moto uyu uri kungoerekana watanga, uye vari kurwadziwawo zvakare nemashoko ari kufamba achitaura nevamwe. Nakai istiri vavakidzani sekubva pazuva rekutanga paibvira moto vaiti vakadedzera taiuya tomhanya nemabhaketsi emvura todzima moto uya ndo zvataikwanisa kuvabatsira nazvo, nekutsvagawo vamwe vanhu vanokwanisa kuvabatsira kuti moto upere. Saka tinofara kuti pese pavaiuyawo vanhu vaya taivabatsirawo vaiti kana pakasvikawo vanovabatsira anga mupostori taivabatsira, vaitidedza tese kuti tikwanise kunzwawo zviri kuitika, nekuti ivo chavangwasiri kuzoda ramangwana nderekuti vanhu tizosara tichivablema kuti vakaita chakati. Vaitotidedza kuti uyai munzwewo zviri kuitika. Pavanhu vose vaiuya, asi result yaingouya imwe chetewo. Ivo mama watotaura kuti hanzi community yakambounza n'anga ende havana kuramba, kunyange ivo havo vachinamata. Vari kuti ivo vakabvuma kuti zviratidze pachena kuti havana chavainacho. Imimi pakauya n'anga iyoyo, asi ivo varitaura kuti hapana chakabatsira kunyange n'anga yauya. Chokwadi, n'anga yakauya, takatodedzwawo vacho vepadhuze, takatopindawo nevamwewo vemucommunity vacho varume vangu varipo ivavo nevamwewo vemunharaunda vangu varipo padhuze. Takaenda takatopinda mudare racho, n'anga yakataura zvayakataurawo, hazvina kubatsira. Sevamwewo vanhu vanga varipo takatobvisawo dzimwewo mari tichitobatsirawo tichifunga kuti pane zvichabuda pakugadzirisa kwayanga ichiita. Saka n'anga yakangotora mari ikaenda, asi moto wakaramba uchibvira. Chokwadi, n'anga yakatora mari yakaenda, moto hapana chakachinja. Pazuva ramangwana racho, nguva dzaingotanga moto idzodzo hapana kuzomboita shanduko, ndo pakabva patotanga moto, yakatoita ngati yatowedzera. Moto uyu waive nenguva yaunototanga, waitanga kumanguvai? Mazuva ekutanga first 4 days moto uyu waitanga around past 9 to 10 ndo paitanga moto. Taitoziva kuti nguva idzodzo moto unototanga. Mashoko amungade kutaura? Mashoko atingataura ndeyekuti kana moto wazouyawo vamwe vanokwanisa kubatsira vanofanira kuzongoramba vachibatsira mune zvakanaka. Hatifaniri kusekana padambudziko rinenge rawira hama yedu tisina kunatsonzwisisa kuti chiri kutora nzvimbo. Uyezve takutokumbirawo kana pane vamwe vanokwanisa kuvabatsirawo nemaschool fees kana mauniforms evana, because mwana akabvirirwa kubva kuhembe kusvika kumauniforms. Kana mablankets avo hapana, ndofunga pama muchifamba tina mablankets esaya amaona, hapasisina mablankets ekuti vanhu vararame nawo. Tataura zvakare neumwe anogara namai ava ari kugara pamba pavo, ati ari kunzwawo mashoko akawanda, vanhu vachimuti chibuda mumba imomo, vamwe vakati semunhu anoyamwisa ndiwo kuyamwisa zvinzvawo, asi iye ati magariro aaita pano nguva yese iyi hahana chakashata chaaona. Pamagariro pari kutinetsei zvaiko zvino, kozi ndikutosangana nemachallenges. Vamwe vanhu vari kutaura chikuti buda uri kugarirei ipapo, tombosvika paextend yekuti vanhu vakatotaura kuti iye anoyamwisa zvinhu zvavo zviri kutoyamwa inini, to the extent yekutoti vamwe vari kuti unogara mahara, pavari kuenda kumasowe zvinhu hazvisi kubatwa nekuti vari kusara vakachengetesa inini. Ndo challenge yandasangana nayo ihombe, though ndakangomira navo from day 1 kusvika iko zvino. Imimi munoloja panapa? Tinoloja panapa. Tatonzwa kuti hanzi kune vamwe vatobuda vakaenda, asi imimi muri panapa. Mungatitsananguriro here kuti ivo vabuda vachienda vanga vachiri kuti kudii?
vabuda vachienda vakateererawo mashoko evanhu because vanhu vaitaura zvakawanda. Saka ndofungawo munhu anga ane mwoyo mupfupi akati handingazvigoni semunhu anga akazvitakura akateererawo mashoko evanhu because vanhu vaitotaura kuti uchazvara chikwambo, uchazvara mwana akafa. Saka munhu akangotyawo akapanika. Ndo machallenges avakasangana nawo. Moto uyu uchibvira, imimi mumba mamunogara makabvirawo here kuti makabva matoburitsawo nezvinhu panze? First 2 days, Thursday neFriday hamuna chakabvira. Zvinhu zvangu zvaitogara mumba ndo zvalandlord zvaigara panze. Asi musi weSaturday ndo pakazobvira maketeni. Musi weSaturday pakabvira maketeni chete ndobva ndabudisa zvinhu zvangu panze, zviri panze izvozvi. Mairarawo kupi? Tanzwa mama uchitaura kuti vakanga vachirara panze. Zvishuwa tairara panze. Takarara 2 days tiri panze. Asi manheru ako hakuna chinobvira, kwaingova kutya. Asi manheru iwo landlord vaitorara mumba. Isaingorara panzewo for security reasons. Mashoko amurida kutaura kune vanhu, mati mimi vanhu varikuta zvakawanda wanda, chii chamungade kutaura? Ini ndinoti usajaji zvinhu zvausina umboonazvo. Samai ava ndagara navo hangu handina hangu vaikareba but chavanodya ndo chandinodya. Saka handingajaji kuti vane zvavainazvo because handina chandikaona. Ndine mwana mucheche, handina kana ndasangana dambudziko kana kuzonzi pamba pamuri kugara kana kuti chindotoendawo kumasowe. But hapana kana pandikambonzi pamba pamuri kugara dai mabva. Saka vanhu ngavasataure kwavasina kuswera. Taura zvakare nemumwe muvakidzani ati ivo mama ava vanoda rubatsiro nekuti magumbeze akatsva, asi kunyanya mauniforms emwana uyo ari kuenda kuchikoro ese akatsva. Dambudziko takariona. Nekuti moto waingotanga kungobvira. Musi wakatanga kubvira vakatanga kudedzera vanhu kuti vanhu vakwanise kuvabatsira. Saka pawakatanga kubvira watanga kudedzera vanhu, tikatanga kumhanya nemabhaketsi tichienda kunovabatsira kuti ase kudzima moto. Asi patakavabatsira kudzima moto takatanga kubudisa zvinhu panze. Vangoti chinhu chaungosiya nyangwe ari zvezvinoita semachira. Ukangosiya machira iwo mumba ingotanga kuita kubvira. Mafiriji aingobvira akatsva. Moto waigona kuona uri pabhasikoro kana pamushini uchingobvira. Nekuzopinda mumba memukomana uyu mawakazonopisa mubhedha nedzimwe hembe nemagumbezi amuri kuona rapa. Zvese izvozvo zvakatsva. Saka izvozvo chiitiko ichocho chinhu chaitibata kuti mumwe wedu anogara achirara panze, isusu tichirara mumba. Saka zvinhu zvaitibata izvozvo zvichitirwadza kuna amai ava. Panhau iyoyo yen'anga zveshuwa ndinotsigirawo yakauya, n'anga yakauya pekutanga. Yakauya ikatora mari inosvika iyo 120. Ndo mari yakatora vakaenda nayo. Asi kutarisa kuti pane batsiro rakaita pamoto wacho pamari yacho vakatora hapana. Takangomuka futi takudzima moto uye futi. Nyangwe panze patakabudisa moto uyo waingobatira ungopa majusi. Saka moto uyu waingobatira, hapana mechisi, hapana gasi, waingoerekana wangobatira pachinhu pasina. Kana kuti uti mwana here ari kutambira mumba, kana kuti panga pasina, moto waingobata. Saka takazovabatsira kubudisa zvinhu zvese panze kuti zvinhu ngazvibude panze. Mama vataura kuti vanhu vari kutaura mashoko anorwadza, avari kutaura zvokuti munhu aitengesa zvinhu vakutotya kuti munguva vanhu vacharegera kutenga. Chii chamuda kutaura kuvanhu? Ini ndoda kungotaurawo kuno vanhu kuti amai ava hapana chavakabata, nekuti idambudziko ranga ravawirawo. Saka isusu wachona tine zvinhu zvatakatotengawo pano zvitori mumba medu, zvekutoti vanhu vaitoti tikataura kuti takatenga zvinhu apa vaiti zvichatsva zviri mumba menyu imomo. Asi hatina kumboona dambudziko iroro, zvinhu zvacho tinazvo dzirimo mudzimba dzedu. Saka isusu tinongotiwo kune mhuri yese yeZimbabwe, kune vanhuwo vanokwanisa kuvabatsirawo, ngavavabatsire nekuti magumbezi havasisina. Kana ndiro chaidzo dzakatsva, mafiriji chaiyo, mwana haana hembe dzekuchikoro, matracksuit haatorina kuti akwanise kuenda kupi kuchikoro. Saka izvo ndizvo zvatinongokumbirawo mhuri yese yeZimbabwe kuti dai vagona kubatsira. Ende nemashoko aitaurwa nevanhu, vamwe vakati vakaromba, vamwe vakati vane sandawana, vamwe vakati maprofita abva achimhanyisiwa nebhasikoro. Saka izvo zvese hatina kumbozviona. Izvo tinganyepa, hakuna zvakadaro. Kune avo vanenge vachidawo kuisa ruoko rwokubatsira amai ava kunyange kuti mwana akwanise kuzoendawo kuchikoro nemauniform, munokwanisa kuvabata panhamba dzinoti 0775 670
110 0775 670 110.